Ibano pada mazimai. Mazimai. Goodness. Yeah. Them so much, man. Beep. Yeah. Iko chubenzo. Dimani kumunongita zvikushinyira musingatauri. Titauri kuti mabvanepi uye zvindimani munongoshinyira basi. Munongoshinyira chete kuti zvidi. Zvobva zvazodii. Haitambudziri vana. Haikonai kutambudza vana ivo. Vai ipapo. Musatambudzi vana munazera nawo imwe munhu mukuru akadaro anoswera achitambudza vana. Vai ipapo. Vai. Munogarire pamuri. Hamudi kuroorerwa here. Inda mune utsinyeso. Vai yenyu ipapo ibvai. Uyezvo mutitaurire kuti mabva kupi. Ene ndiani. Taurai mabvepi. Ndimi ani. Ndimi ani ko mabva kupi kwamabva. Mabvepi. Mabvepi kupi kwacho. Taurai kuti mabvepi kubva uko kuya kuzotevera vana muchigara pane vana. Kunzira kuti vana vasambasirwe mumatata. Makaoma uyu hamuna kukwana iwe. Yeye mubvunze mepera. Ndimi kama. Dimani. Dimwe watu wazobva. Dimani. Handizvo. Uyezvo ndiani. Handizvo. Ndivo vanhu vanoita basa rekugara pamhuri apa. Ndikuvaona zvangu vada kuti ndimukwarisire. Dimani. Sorora itone mutudze ndimani. Azorore. Zorora pane. Para vazororwe. Zakuruti ndimani. Iwe changazonyarara zvako. Changazonyarara. Ndiwe. Vunzaka. Udei. Ndinyararire. Muruko ndiwangu. Yoi. Kwani wangu. Wako. Ariko kumba uko. Uyakamwona uyu. Ariko kumba. Wakamwona naiwe tani. Musatombomubvunza ari kutozviziva. Aiwa iwe. Sitomubvunza. Unoona chi? Musashishidzire vanhu. Taura izvo iwe bvunza iwe haikona kudzungaira. Iwe ndiwani? Ndiwani iwe? Ndozvatotoshandisa izvo zvinosaka vauya. Kundifumurisa. Iwe ubve ipapo nokuti iwe kutotitambudza. Pano handibvi ndopandikato. Uchaenda zvako. Wakatogadzwe baba. Zviya pakapa. Tabatana kana ambuyo manje. Ega. Iwe unozozvitaurawo. Inini zvangu ka. Ndinotaura zvangu.
ndozvandotaura zvandoshandopa vana ivava vanewo ndakaupa munyama wokuti kuti tichidzira zvidisiso atoro tari ndiani aya uda kubuda ngemdzimu buda chaizvaizva buda kunyera ndinotorapa ndiri kumaprazuva nanotiziva ndikurapei kurapa munyama here kurapa sekwesisi tichishupisa imi muri vangu ende hamutombondione munoona iwe ndinotoamisa iwe ndokukwarisa mahare akangwarisa uyu saka ndozvamunoengerezvo asi kana ndakafana baba venyu vese ndinototonga vatonga siwe saka iwe unotonga mhuri uchishandisa mhuri ukareba handitori nangu asi ndezvandiri zvozvo chakukudhakwa hatisi dai wangorright nakutengerawo matenesi basa nayo ndinotomapfeka musati mapfeka enyu yayoka musati mapfeka enyu yaka nendatomapfeka munozopfeka zvinhu zvenyu zvese nendatozvipfeka ndatozviyedza manje zvokupfeka mhepo azviite amheno ida kuti ndikutengere ndichitokupa ana basa nazvo inini ndinopiwa najoyi ndianondipa manje zvokuita ini ndinofanira kuita zvangu joyi anondida anje anondida amaipeshu anondida vese ava samaipeshi tinotozivana namaipeshisu manje dakuuraya tinotozivana waita sei ndakakauraya ukari ikoko ende hamutombopaona hamupopaona imi amupopaona kutora iwewe ani urisewoka uye handibvumi ndokuisa ini ndakauya asiwe wakauya unofamba neni kana kwakabva kotatori tese kwese kwaitwa imbwa kotatori tese kwaitwa chii imbwa pamandisvisa panoka panoita kupisa pakupisa pamandisvisa ndieni uyu ukunongedzera kusiriko handina zvandokaitawo kakatosimba waka uku ikoko tarisa kaitoko aiwa chitarisa kaikoko kubvunza mino asikana sunungurai vana vaini vasunungurei ngavatange vandida sa uyu haini ndotomisa demwe tema nechiuyu vanobuda naye anzi tetanyanzani indonzi changasu naye changasu mazukuru vako vanogokuda sei wakavapa munyama wakavasungira vanofurirwa kanecho chimai chachochi anofurirwa vana mai vase kuti vaita sei zvizvamandityisa inini bute rangu ndinotoputa ndichitochera mushonga wangu ndichiita zvandoita zveropa kwete zvamurunditisa izvi saka unodya ropa here ini ndinotodya vana vangu vese ndakadya ndasava ne1 mwana ini ndakadya saka ungochida kudyani manje izvezvi apo ndakudya ndinoda kudya beauty ndori kufura ngatitenderere ndondida kutodya kana nazvino izvezvi uda kuita sei ndatomudya ikoko futi ari kutobva achitenge imbwa muchaona asi nepamauya pano maso ndigona asi zvinoita here kuti uyu beauty uyu anga ada kufawo mufemi mupanzvimbo yake ndiwo ndowatofei imi nyangwe ndakafa handisina kana basa kana makandiuri handisisina basa handikwanisa kutarisana nawe handisvike kumba kwawo ende handitokuzive ndikauya inini kupi kwavo enda usanondibvisira hangu nyoka yangu ikoko hakudi vaenzi mumba kwenyu vaenzi vechi vanoshanya kapamusha asi munonyima sadza sadza chitombonipewa kadoko
Chini? Do. Manje langa sara choma choma ndiko kupa utuichisi. Wauyanira kwi. Andina Uyanira kupa utuichisi. Usina kuyanira. Konipoka ndizvute. Tanga wandi parako. Inini rangu indonwa tutu bodro tudikutu. Kuti tichinja nemishonga mudi. Wangu. Wangu inini. Muti pa wenyu. Uneropa. Amudi. Wangu uneropa kana uchitodo zveropa. Inini. Zvandira kuita manje panapa ndezvokuti yatibirira. Iwewe zvatakuchita pano ndezvokuti iwewe manje kana uda kuti tichinjane uye zvondikupedore uvhuma kune vana vako avo kuti ndakusunga toenda tisi kumba kwako tasvika pamba paya tosvikobvisa kanyoka iya manje ukwandiri uko akusukumba kwangu usvikutiratidza kapa izvo nyoka inogara na uyu saka tichatozoiona unotoratidza painongeri ndinokuratidzai pairi ko ndikasvika ikoko ndobva ndaishaya aiwa itoripo izvo zvitoripoiranika unoya uchitora amuchaida inogara na uyu kungwa ndiukudza saka iyo ungaise nyoka yako iri vanovhaira apa chicheni wakaisa chirudzi imi ndinimurora wakaisa chirudzi nyoka yacho kaisa chirudzi pamusha upaziwa asati wapasvika waisa nyoka chirudzi vakomana ndinofamba usiku makutonditaurisa zvimwe zvinhu zvekutika taura ndinofamba taura tindwe wakaisa senyoka iyi wakaisa chirudzi nyoka iyi yakatorika mushonga ndo kukawisa kwandikaita kanyoka wakaisa rini manheru ndakauya manheru yane nguva yakadii waisa yane nguva ko masari aunokanda mwana egegaya unoyakanda chirudzi zvinhu zvemasari fanikepo pano pandirapa iyi ndoimbwa pandiri pano makazadza masari pandiri pano ndo inonzi imbwa ari pano asi mimi mukazviitirwa kuvana venyu vamakabera handisina vana ndasova nemwana wani makaisa ndakadya chijana here chaitiri chijana saka munoroyana nani vandinoroya navo mwari kokumapurazi ikokoko vatorwa vasiyokama vaseyokama owe ukama munobata nani pane hwani muzukuru wangu anonzi maipeshi umwe ndiani ndiyeyo joi ndirongo mutumwa zvimwe zvinhu muchibvisabvisawo muchiitawo muchidamburana kana makadiki kanya makadiki saka apa muda kuti tiite sei manje nema muda zvokuitirwa uyaka here kana tinoda kunasiitirwa zvazvino mheno inasina basa neupenyu nakuda kufa chero zvaitika chero zvazvaita saka nyoka hamuchada chimwe chii chamunoshandisa kuti ndine nyoka nechikwambo ndine rimwe dendera ndinaro ikokuku ndakaritakura kupurazi ndinaro dendero rine dendera rine ropa rinogara pai rinogara pamangu mukabhegi kangu mandinogara mumba imomo ndomari izvi ndo kumba kwangu zvototi ndikakumba kwenyu ndosvika nditoriona ndinotochengetwa wenyu nei nemurora usaka kumba kwenyu imimi kwamuri kutaura ndekwemuroora ndekwenyu chaiko ndepemurora ina hanapamba ino anabva ndizvinhu zvenyu mumba kwenyu muchiya uzogara mumba handi ndo vakanditore vabva kutora ine zvese saka hamusi kukanganisa io kukanganisa chii muroora nabaso naye ko vana vemuvanzvasi vana vanzvadzi vapi iwo akawana imuroora ava ndakapedza navavo makapedza navo muda kuti vaite sei hapana vangoita imbwa idzodzi saka uchizowanei manje ndine zvandikutowana kana ndakaona kadhora kacho ndikudya ndege iwe kuwanei uri kuidya asi iri kuitei ndine nditori nayo ndikutoitora nyangwe ndikasatenga zambia asi ndikutoitora saka shuku dzenyu ndezekuti vana havatamburi ndo zvandikutongoda chete kana vatambudzika mwoyo wenyu mutasi unotofa mafariro azvo chimbobvunzodziva ndisawira vari kutaurira mhere dzavo kuti mabatiro avanoita akashata ina handisisawirawo ine handisisawira wenyu asi tinoda kuti mujekese mwana musunungure vana ndozviripo nekuti mhuri dziri kuchema dziri kutambura asi dzoda kusunungurwa nini nyangwe dzikatambura vari kutambura inini here aiwaka vaita vana vehanzvadzika munofanwa kuvasunungura nekuti chavaiwanawo saka baba wapa wakafa apa ndo vakakuudza here kuti uchengete vana baba wenyu wangu asingatombode nemi baba wenyu wangu apo baba wenyu munozondakaita semanje
Paka tikangovigapo ndakatovatsipika vatombomuke kana kuti muone kuti vatomuke saka vakafira kupi varikwa kudhari wenu saka pa vakavigwa munopaziva zvinyi ndinopaziva kukuratidzova nevandazi uyu akaita ndiye anonetsa anetsa aita sei anda kuziva nezvababa wake ngaaende ima hamusi kuda ngaaende makafa seiko baba ende makaviga muri vangani ndandirega ongoribere ndakaisira mushonga mudoro saka kuva makatakura naichitu nachinoremaka kwakune tuwanu twatiriko tumasavira twangu ikoko wandikadyawo nawo ikoko kudya munhu takadya saka ndiwakandivinga marume zura iwe ndatikumba kuendogara ndiriko usandinyaudzikana ndiyo wakandivinga manye nabatike unoziya aiwe usatombovhaira zvako nokuti uri pano iwe usavhaire nokuti uri pano iwe unopedzera kumberi usavhaire iwe uri mbwa yangu ndinotiti hachi uchifamba munotoita kuti mutoenda pamusoro wese netwana twakawo tumwa turi komba ndototugadha twese kouti munoita sei utu tunongochema utu toti chionei toti chionei nemaita sei manja kuti vana havange vachichema usiku nemaita sei mandawo kuchemedzayo zvamunoita vana manje indakuzoti ini handisina kana basa ini ndatozvichemberera ndindakuzoti ini handisina kana basa kana machembera sunungurai pangu ndakapedza mufemo vana vasununguru muda kufa muchivasiya vakadaro vanogara kuti vari kutaura zinamba vanogara okupiko padhuze nepapemamusambaroti ndokwavanogara ndopavatori izvezvi saka makatombovaendera here vachinyinda neregedzwa ndiwenge ini navationani muri kuvatye chei vaka asati amboonana havana kana basa chavaona chete uyai havana kana basa muchisi maivi wachitondityawo zvavo munonyepera vanhu tora usangasindiri vana vazhinji vanonyepera vanhu kuti muchisa havatyisa avatyisa mutyisimi dzanzi ndakazidai ndikabva iwewe ndiwoungatotadza unditya iwewe asi ava vanokuchaira avapi iwewe handitye imimi dzengerera netuchira uchite sei uchirwa nechandapana ndinewe kana ndakadzengerera chekundiita imimi kutonorwa nechandomare anotonorwa ari kumasoro hapana kutonorwa nechandomare saka muda kuti aite sei aite imbwa sezvozvo wozozoita sei ndo zvandiri kuda unowana chii hapana chandiri kuwana asi izvo ndo zvandiri kuda ndo zvandakapikira makavenga muroora here kuinga chi muroora makamuvenga ndomudi saka sei muri kushereketera pavana vanhu ndomudi achidya nevana vake makadhibokisi achiita sei achidya nevana vake nyange akasarorwa ndiwe baba handisi baba wenyu ndini baba munombondiona ngebaba handikuona seivochiaaka tibvisirwe mari nditone mukomana wangu anatondiroora sida kuti ndaitoda kuyazo kushedza kuti ndatinyarare ndauti vari kumawakoka inini manje kana ndakuzoya kwamuri demo ndatinyarare iwe hai ndoya nedemo uya nedemo undipedzese ndasina kana basa iwe asi nyama yenyika dyiwo musiri majera muita munozwa idya iyangu haichanaka iyo yakakokoshaanaka ndeipi manje yabeauty akakora beauty ndiani ari kubhidhara musauth ndiye akakora iyi saka mazira sei tinonaka imusati mainzwa yasa inotonaka nemafuta ya munorara usiku wese muchitakatira nayo handinodya kondiri wane nemasavira angu ikoko pane varume here vemazavira enyu varume kune wani murume saka namai kutanga kudya nyama yemunhu mutangira papeto amatumbu ndamuda ane matozviyayo zvinomboonekwa anovavira tinotosvina
Wangana nanga tete. Mari 10. Vasa nanga. Ndasarwa nehwari ko uri kuwadi kuwana wangu. Ndakubvunza wakandorondo dzaro. Iwe. Ndorondo kusvika dzaro. wakubvunza wakandorondo. Kupana pangu tichidzira unobuda. Andichabuda ndisaka ndakutotara zvandoda. Anditambi kutara zvandoda. Tichidzira yekupedzisira zvako. Saka zvakutoda kuti tiwadi vaite zvakanaka vaigara Saka pagumi apa wasara ne1. Ko masawira ako asara ne vangani? Vamwe vanavo. Ko sei uchingota wako chete? Ndo zvinenge zviripo. inoda kupedza wepenyu chete usingadyiwe wamwe. Vana vakapedza nenge mwana wamusikana aitowachengeta akangomurwa nemusoro atobva nowaona Izvo tunongochifumura. Iwe ndati mese ndodai ipo pandiri panapa kungoraramawo zvake mwana kungoraramawo nje andina basa neupenyu achatorarama asi kurarama kwacho imbwa moyo mazowaniyo ndakudeize kumata yemukisa mene saka muri kuti imi muzodii nekuita kana maitisa so vana kudai panzi kuti vauyewo chakanaka vachikutsvakirewo zvinhu zvinooneka hamunobatwa asi munobata nyama dzevanhu Uyu apa ule wacho wakabva kuti uyu. ndakasirwa naamai vangu. Okay. Saka pa zviwenyu mabira kusirana apa tibva ta. Wandira kusira? Iye unone uyu. Manzo wapasuru yenyu ke. Ziri kuya. Singaona ni wazukuru. Nditoite izvozvo uroyi unotosira vana wako. Wawakadya wewe ndo uchasira. Vari kwere vazukuru. Kana vazukuru? Hobo. Unototi pamusoro ikana iyo. Yesu wakura. Iwe musoro ikana. Pamsoro yauya. Yauya pamsoro iyi. Ai zvese zvakutenda naJoy mirai muone zvenyu. Mawekani. Muna chembera nogwadziwa sina basa. Una basa. Amai wekani. Usachemeka wachembere. Amai we. Hata wanga uchitichidzira muno. Mira ndikudze zvino zvacho ke ine zvimwe zvacho handisirini ba. Ndandiana. Ambuya vake mwana yeyu. Ambuya vake. Ndo vakagadzawo zvimwe zvacho. Ndozviziva tinenge tiri tese. Toziva tese. Chitaura zvako kana orai. Zero une batumba bonde. Inde. Ino mwana wa makaisema. Mune chinhu chirimo. Makaisa chi. Mune chimwana chedu chirimo imo. Ndo munocheneta chimwana chenyu. Makashaya kuti Sengere ba kufuga mawa mabya. Ndo ndiye anogara nacho achichiyamwisa. Ndiye anoichishandisa. Achichiyamwisa. Munhu chaiye. Amakamisa. Saka chinozobuda nguva ino. Kazhinji chinobuda manheru. Asi nguva zhinji anogara nacho. Saka apa maakuda kuenda kunani? Mati zvenizve hamusirimi makaita zvimwe ndiani zve? Ndambuya wake mwana yamai vamai vake. Amai vamai vake. Vakaita chii? Makasangana kupi? Tinoonana manheru netiri tese. Saka vakamuiteiwo. Vane zvavo. Taura kani? Hando wati wasina basa newa? Ina handisina kana basa ini. Kana mungada kundidya nyama yangu ichanaka. Dyai. Vakaita sema. Vakamugadzawo mumamhepo yaya kuti varume vanongofa kana akagara nemurume anongofa. Vakagadza vanani? Pane iyeyu. Waugerewo? Iyeyu wandigerewo. Inga ngori kuita makwikwi, inga mukuita makwikwi chaizvo. Imbwa yedu. Kuroya vana. Imbwa yedu.
Saka apa mukabva panapa mupinda panani? Ndauti ndaona Joy nanje. Kuna Joy. Musati mabwana mai manje muchange makutaura Joy nini mazino kana nechingirisi. Joy vamutaura muchasiyana naye. Muchadzima Joy iye ndomuudza kuti muchitaura. Atisa Joy musiyei. Joy muchamusiya kamu. Joy musiyei zve. Ndinoite sei? Joy ndewangu. Ndewani? Ndewangu Joy. Joy do. Iwe ndokujaiwe wasati. Joy ndewako. Uri kutonga ka. Ndokujaiwe. Joy toirana. Kana uchiri kutonga Munovirana pakuita Joy ndoitoro omwe yangu na Joy toirana. Munovirana? Anozvida yakanzi ndowakangomira. Andozvida. Munovirana sei? Andozvida. Munovirana sei na Joy? Anozvida Joy. Zvekuwe? Akatutaurira tanga zvida. Tinowirirana kwemi muri kuzvitsvakira ndikuudza tinowirirana. Akati anozvida here ndotozvitsvaka. Akati anozvida. Ani Joy anogara rumba kwangu. Anogara rumba kwangu kasatete. But anogara kanoda zvinhu zvako. Tinowirira ndikuudza towirirana. Anowirirana but ana kutaura anozvida. Umandingi munongoswera. Pamwe ndiakato. Aka. Ndoka ndakutsvaga zvinhu zvakawanda. Ndotosvaga bhozi ndotambura. Isu tikutsvaka zvakawanda saka muchaita sei? Ani. Isu. Tikutsvaga zvakawanda kuita. Umana mandikuwadza panapa. Neiko. Hapana. Zvingadari nezvauri kuita vamwe naiwe. Naiva anzaiva ndivamwe. Hapana masondiko. Ivo futi uri wangu futi. Hapana munhu wese uri wangu futi iwe. Apo chimwana changu changochema. Mwana wangu akuchema kani. Mira mwana wangu akuchema kani. Mwana wangu akuchema kani we. Uya mwana wangu kani. Uya mwana wangu. Mwana wangu kani. Ndatora mwana wangu ini ndatora kani. Ndatora mwana wangu kani. Ndatora mwana wangu ndatora kani. Ndatora mwana wangu ndatora. Mwana akuratidza ibura kuti yena uko mwana. Ungamudi. Kwawakatora zvako. Akomana akuratidza ikuno kundiani mimi. Kwawakatora zvako wakaratidzwa nani? Naimasana. Akomana ka. Naive. Vakapinza ndiko wakatora zvako. Anditi vakangoti watotora toka. Irombera ana wani. Ndakasirwa naamai. Waibvumirei. Ambe vangofa wakafa iwo wakapinga wakawatiza wakazokupa kufu. Taka zvinhu zvawo. Iwe ngano wakatiza mai wako. Wakanga watondiudza kuti zvinhu zvangu unozotora ndakafa. Iwe wakabvuma. Zvose zviri kuita Joy. Joy iwomwe yangu. Tinombotaura zvako iwe. Zanzi iwomwe. Unoiziva here? Womwe uroi. Unoiziva here womwe. Bvisa yenyu zvisi zvamakaisa ipapa kunozaibvisa nyora mabvisa mwana matora. Kwasara chi? Atora mwana ndiani inga watora wega mwana wangu atora mwana ndiani. Kwasara chi? Kwasara chi? Kwasara chi? Kwasara iko titaurire kwasara iyi. Anzani sera. Gredis, pasara chi pana Gredis? Gredis. Pasara chi? Nyora vabvisa mwana vatora. Pasara chi? Saka mati munhu yake munhu chaizvo zveshuwa mune chokwadi mimi. Aiwa, iye ndiye ada kuita munhu. Iye ndiye ada kuita munhu. Iwo ndau sukuda utaite munhu. Akomana akudza ikuno kusoka. Ungamudiko. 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 Akomana akudza ikuno. Haya wega. Nauya ndege ndakatoberekwa we. Naiyeyo. Ko bereki kwa sei. Gredis. Gredis. Masimbi wai. Mwana wachiziva kuti kuenda pakati vabvuma sei. Mati usara. Mwana uri kuzoedza. Ndada kutonzwa kuti ndinoonekwa ino. Ndinoonekwa ino. Saka mazoitwa sei. Handaonekwa. Mabatwa. Ndamboda kusara pagedhi. Ndaiyoga ndipinde. Ukati mozvingima. But ndangoti rege ndipinde. Ndinoonekwa. Tinoona mberi. Kwese uku ndinoenda handidi kunyepera handionekwe ipo. Handionekwe. Une maita seti usaonekwe. Ndinotonikila mvuri wakanga
handionekwe Mune zvamunotoshandisa. handionekwe Saka pamuchaita sei? Saka zvamaonekwa muchaita apa sei? handina zvekuita handidi kunyepera yakunzai kunovuka ngosiya yakwenye Muchamubata henyu. akunzai kunokuka Muchamubata. ndizvedi zikakunza kuno grades upi iye oge nguva zvayei amai vako ndiwakuunza kakunoko amai vangu wapi iwawa wapi iwawa gredesa Saka muchaita sei? inini handina zvekuita ini chunguye mutori Nditorei. uya utore nyoka oh irimo muti Muti upi? kumba uko Muti wani? muti wausvo inenge ichiita basa reko nyoka iyi nyoka iyi nyoka inoita zvangandai zvechii inotora mari oh okay Nechii chimwe? chikafu Nechii chimwe? inotora mari nechikafu kana kupesana kwave ikoko nyoka iyo inyoka iyoyo okay Kuti inenge ishanda izvozvo. Saka ina chimwe chainoshanda. Mbomira kukwenya vanhu, mbomira kukwenya. Ingoteerera chete. kuteerera chichandoteerera Uzonobvunza usina kukwenya. iwe Ungandidii. kwamuita Ungandidii. iwe Ungandidii. Ausiriwe anofamba nemupurwa iwewe Ungandidii. mumazamu. amen Mupurwa ndewako ere. Taura chokwadi. nana mpurwa ne Oh, tora ita chamwana. Dzekupedzisira. Ita. Mupurwa ndewani. Pano kwauya panonzi pano panapa. Panapa panonzi pano panonzi pano. handina mpurwa iyi Mupurwa ndewani. inana mpurwa ndine nyoka nechikwambo Chikwambo chikupi manje. chiripamba handina Kana tani kupi. seko ndiri kutadza kuyamwisa mwana nemazamu maviri Wamuita ziwe here rimwe rikuyamwa nenyoka iyi oh yani Iyo inyoka. yani nguva ndataura okomana iwe Aukamudii. undityise Saka Ungamudii. chikwambo chako chinogara kupi. kumba kwenyuka ikoko Chiri papi izvezvi. iwe mumba menyu pasi pembedha Iyo chamwari tikaenda kumba ikoko utinotaura pachiri ndichi. Ndinopedzerwa nguva newe. Nokuti ukazondipedzera nguva ndasvika ikoko. iye mubvunza kuti pasi pembedha panida sei pancha sei nhai mwene wazvo Ndoba nechi. mwene wazvo hanzi pasi pembedha pancha sei Pasi pembedha panenge pachingo nguva dzeusiku. Panongoita noisi but pamusoro pemarata zvopanoita noisi. pamusoro pemarata ishiri indege yedu Ndopa inenge yauya wakasvika pamwezo. vari mwezi rapi kwenu nguva ndikudzo ndogara nchiuya Saka zuva rega rega mune muri ipapo. Ramwari. Pano panonzi pano shamwari. Tauchida kuonekana ne. Auya zvakanaka. Takudzokera. Nakuda kuonekana chizoya kuzotora zvinhu. Tozouya totora zvinhu. Tosangana musi kuzotora zvinhu. uyai mutora Tipewo muno. mudzoke Pamusoro zvamazvitaura zviya. Yatuvhurezve. Mbogara kupedzira. Gara kupedzira unyatsofamba zvakanaka. Simudza kuti. Ndokuti ndokasimba. Simudza kuti. Kana wakunoroya. Ndokuti unyatsofamba zvakanaka. Mbogara. wapaita Unomanyireiko? Mapinde. Oneka zvakanaka. Mapinde. takuenda Zvaita sei? Mapinda mauya sei? Mama uya sei? Mama uya sei? takuenda Mapinda. One. Gara uoneke zvakanaka unyatsofamba. Munhu ichemberi usingadzika mawaita sei. Saka uchibva pano unanga kupi? Taonekana navo. Usinivhurapisa. Ndinogeza nzoko. Maigara. Nehembe dzekuchinjera. kuti waiwadi ndaunogeza Ainanogeza. Ndobuda panze. Inda kutoilet. uzotsanangurwa nevamwe wako ndimboyo pane zviwa ndimboyo Yayo, vanotsvaira vari kuya vanotsvaira. Nai masikana. Kuiwe chaukanyanya kuvengerwa kudai chii? inini ndinotaurisa bhosi neida unyatsovabvunza nhoroondo yababa kuti yakafamba sei. Saka imimi zvandanchikutaurira kuti munhu mupenyu shuwa kwese kwamune muchitenderera munofanira kutadza kakata kambuya ikako tichiuya nako kumatare. Anova mwana yeye. Kune zvekufundisa. Uko kaendera. Vanoramba.
kutoenda kutanzi vanoramba zvingaita vabvumi kokukaendera ikoko kwakanogara ikoko ini vanonditya nokuti ini ndinobva ndaita vanonditi uya anoita nenge baba wake kwakanogara ikoko ukaendera kambuya ikaka kwavanogara ndokwatisataenda but vari padhuze kupfuura pabhora kwasusman motoziva pavanogara kanoda kuenderwa kambuya ikaka kakadzungaira tsvake mutsvairo mudai zvamunoita maswese kakadzungaira naiye musura uchiroya vana wasina kana basa newe unoona vana varoda kuedza kugadzisa upenyu hwavo hachakwanisi kugadzisa upenyu nenyaya yekuti uri kuramba vadzongori navo chete uchiita chete zvanoita izvo haaguti akaita sei kudya vana vese ivavo 10 kusara kumwe chete ya kana iye mwana wavo chaivo atori naye anotogara chitongochema kuti mwana wangu inini wachatombokwanisa kugara dzimba mukomana mukomana akatomboita mutaxident bachemachi zvitori nani utopona ka vamwe vanobva vafira ipapo bva vakuwana utopona vanhu vakadeiswa havasiri kusiya vamudzinza vachiita zvinhu zvese zvese vanoda kusiya kana vatotemerwa nenyora dzekuti kungoti nhasi badzi vakuda kuedza kubata futi vafire ipapo vana basa kana pamusha pavo chepo panopingwa mapingirwo ehunwe ndinovaitira utsinye mbuya vanoda kuitira utsinye pamusha pavo chaipo chaipo pavanogara vanoda kuitira utsinye pogadzikwa popingwa nemushonga yakashata zvisare zvivakwa paidzi pamba ipapo vakaita sei ambuya vasinganyaripo tarisai munditeti tarisai muone kudai vana vakasvika kudai vana vane huremu zvekuti havana varume kungopiwa zvivana zvisina vanhu kudai so kudiko pinde kuita seivo vana vasina nebasa rese uya veivavuka saka matiwa nemakore muchigoziya nyindo zvazvisi pekutanga unomboti sekuru pamwewo waita munyama waona munhu asingakude unombofunga kuti aiwa imistake unombowana munhu asingakude wombozama kuda kuti regai ndizame kechitu ndopataona kuti aiwa zvinhu zvatoramba zvichikuenderera zvikungoramba zvichiendera bhozi wekutanga ane mwana wake akatopedza chikoro abva aita futi wechitu mwana uyo ndobva aitawo mhuri yake bvaita futi saizvozvo inino ndakaitawo marriage yekutanga ndabva ndatu aiwa pamwewo ndaita munyama wechitu manje baba vauya havana kana mudzimai baba hamba mato kutovava chaipo ndopandatoona kuti aiwa zvinhu zvazvisi tombori zvega saka varumbouya uiti vachichengeta mwana kana kuyozona mwana vatofona wakatofona unotonzwa kudzimai utoriwo unotukwa zvasatomba saka havana basa nemwana wavo avatomori mabasa naye nebuya ndinenge ichisundaidza kuti garai kumusha garai makawanda kumba inenge ichisundaidza tsvina dzese idzozi izvi dai murumba hapana kana mukadzi anoshoreka pashava kana vakazvitasi hapana kana mukadzi anoshoreka uruzvona chavo hapana kana mukadzi wekuti vanzi anoshoreka saka mati kana maungana pamusha mese muchararama nei gara chinongovavana izvozvo vavana usingaite noizi yacho iri pamba pachona dzimwe dzenguva pane ini ndinotombobuda ndotomboti nyararai ikabata kupfeka muchembere vatuka munhu wese anotozodzimura ndini hondo yachona mama vanonyanyoteerera inini ukataura vanobva vatizii but pavese vakada kutanga kuita noizi yachona haitomboiti saka inini ndinombotiwo ndikati taurei ndopandinomboteerera dzikambosimuka ipapapa hei dzinenge dzakatooma saka apo chamunenge muchinisana pachimwe muchinisana chipachini vangotadza kungovirana kanhu kadikidiki sange inini ndotonyatsodzwa mhene zvandotonzwa tonyatsoti ndotonzwa hasha dzokuti kana munhu akamutarisa mhene kana muchemberi wacho dzonguva ndogona ndotadza kutonzwisisana navo makutoda kunenge wakutonzwa sekunge wakutoona muno munhu wekuzi mheno ndotoona nga mheno kana kutadza kungovirana takutogona kutoitisana nato chinji dikidiki asi mese muri pamusha iwoyo zvavo saka apa mabva kupi mai kwamusami kubeta kui kwamusami kubeta pamusami pabeta maifona muchimuri kwamusami kune St. Paul's inzvimbo yekupiwe
kwamureva apa muri wako before uri pabhora Across. Alright. Across tasvika pacross totakwidza tanenge tikuenda kumarondero but hatisvike kumarondero kudhuze neSt Paul's kana muchiziva kune chikoro chinonzi St Paul's. haiwa izingozivawo kwandikuzivi ngai muri pedo chaizvo muchapona mazukuru vakuru vanoti hakuna chisingaperi kuri kuzonzi mukawana mabasa munoshanda sei muchiyamisa vana inini ndakawana basa mwana aenda kucresh ko iwewe unoshanda sei inini ndino apa ndinepa ndinoendawo zvangu pamba pemunhu mwana wako ndakatenga musiya ne7 months Makore 7 months mwedzi minomwe. saka baba vomwana wo vari kuti chini mwana wavo vanombouyawo vachionawo hapana sekuru murume anobva atosvibiswa mwoyo zvekuti anogona kutotadza kuchengeta mwana wake. saka vane mukadzi iri pazvino vane mukadzi saka pamakatanga kugara mese kati pamakaita mwana mese vanga vaine mukadzi tobva vapiwawo mwana iuri kurutivi kusvika nhasi uno saka kwavataurira kuti ndinokumbirawo kubatsirwa pakuchengeta mwana vanoti Anotanzina. saka chavakagona ndichekuzvara mwana wase saka mukumuda murume Togarana. mukumuda here chiwa kana muchida varume venyu ivo varume venyu vava kana vari vamubuda taurai mudzimba dzenyu tiutauri udzai sekuru kana vari varume vamubuda kana mada kutsvaka vanyuwani udzai sekuru hatidi kutsvaga mumwe murume ini ndaneta nyanya pandakaita mwana wangu wekutanga ndine mwana wangu wekutanga ane asita 11 years wekutanga mwana wangu ari grade 5 ndanga ndakamira pese apa ndichiti chinhu zvacho regai ndimbomira so ndabva ndambozama zvanga zvichiramba ndichizama zvichiramba ndopandakasangana baba wauyu pa11 years ndopandabereka mwana wamuri kuona baba saka zvinonetsa kana vasikana muchida kudzokera kumba kwenyu varume venyu vava sekuchida kudzokera mudzimba dzeku idzodzo dzatanga tiri idzo Inini sekuru ndinovadaidza varume venyu munodzokera mudzimba dzenyu mugodzoka futi ipapa muchitaurira kuti vanoti hatana Inini sekuru ndine vana 4. vagadzira Vana 4 imba yangu yekutanga yakaparara nenhau yekuti murume wangu akanosangana nemukadzi ari positive chibva ndabatwa ndiri negative imba yangu bva yaparara pandanowaka imwe imba nemumwe murume futi pandabereka mwana 1 mukomana ndabereka mwana mukomana ndabva murume wacho hapana zvaimboita taisingambochengeta kana mwana taisingambogara tangopanana ingori nhumbuti chingofambidzana ndatabora tagara tese asi mwana wacho anabvira achengeta kusvika pari zvinozvi ndabva ndasiya ndabva ndagara ndabva ndazoonawo baba wauyu ndapiwawo mwana uyu anouyawo apo neapo asi muzokuda kuvhunza ndikoti nyika isi iri kufamba varume ndizvo ndizvozvo varume vari kufamba panyika panapa ndevese iri vanonzi vanerume akwete handivese pavanouya varume ava pauri vese vane vaida kuti vati vada kuroora vanodii kumbotaura kuti iwe unombotaura kuti imbotangawo varoora ndozvoitawo vana sekuri ipapo panonetsa pamanetsera apanoita murume anogona kuya zvichinakidza mushimushi iwe wega uchitoona kuti izvi zvinhu murume anogona kuita sei kundiroora kuti murume inogona kuona picha yakanaka paari but zvazvinozoita zvacho sekuru unenge wautozvitsvaga kuti ko zvinhu zvafamba seizvi ko izvi zvazoitirei so zvatondinetsa futi sekuru vari kuti hazvigoni here kuti mufambidzana muchiona kunaka kwake nekuita sei asi usingamuitire mwana wozoti paunonorora ndozoita mwana tinotofambidzana zvakanaka tofambidzana zvakanaka nditika tobva tati mukufamba pamwe papo kana kuti pamwe mwana zvesho haatomboita handitika
iwewo bva wati murume achitongomusa zvinoita varume Satinyebere. chokwadi ende ndikuti zvandinotaura izvezvi ndomiityira zvinoita tototamba muchemuti totoita zvinhu zvakanakanaka nokuti iwe unotosvika panguva yekuti Zvakuita. nhumbi yatiita sei obva toti aiwa ndakaita mwana ndobva ndaita sei Ndakurobvisira mari obva waita kanhumbi yekubva topera naye kana muchingopedza ngoita mimba yechiti topera. Saka uyo madzinza acho anenge akuwanda maakwashupa makamboenda kwani nekwani. kokutanga rudzi takati rudzi rimwe chete ana chiwambo patazoita nasoko kwamai shumba Saka muchapinda kwana mufu. aiwa Mofu alipo pana. omana Muchibuda kusvika muzukuru michipo yese yawanda. yazara Handizvo. Asi zvinhu zvakanaka. unova kuti bofu Mira ipapo mufu soko chakati paimba inochete ita mhuka dzisi ndizvo zvinhu zvanofambira pano. Kuti mhuka dzingadziite shoma asi iwe chero pachako dzidza kuzvibata kana kudzidza kuzviona wega kuti paya ndakambotambwa iyi apa ndikambotambwa iyi mwana wechitatu uchitambwa haisi nyore. Zvikurova kuti chero pachako unotodawo dzidziso nemaraiwa kuti mhepo dziriko hongo asi dzidziso nemaraiwa unotoida kuti usangoti pese pawasvika ndoiwesa ndiri pano, pese pawasvika ndizivei ndinodziwesa, pese pawasvika ndonziwesa. Chimbotiwo dzimwe nguva unonzi soko zvopera. Handizvo pana aparariwi pano tonzi soko pana apagarwi zvofamba zvakanaka kuitira kuti usavandi ipapa ndichakupai mushonga ndisandiri kutaura kuti ndauta kudzoserai kwarume nokuti imwe mishonga yandichazokupai mishonga imwe yekuti muchazonyanya kudiwa kwachino varume wacho ndozowana futi paakunzi zvakazoita asi pane mimwe mitupo inenge yaedzera pamusoro peiyi hazvisina chimiro chakanaka. Sekuru havazove nechimiro chakanaka. Muchapedzisira makutora zvirwere zvakasiyana siyana. Kudzosera iroro sekuru kuti udzokere kwauri kuda vandodzosera ikoko sekuru. aiwa ini ndoda kudzokera ipapo ndinoda wakakurerukira kwaunozoti aiwa apa ndiuchaipo ndopanoda kupfekera ipapo udzokera pamurume wako iye kana baba wedu ndationa kuti ndakutsvakira futi imwe imba wamutupo wechingani hazvichaitika dzokera ikoko mhai kwana ningwana shumba kwedu ndichiri kukuda ine yanhakuramba chokwadi shumba mukadzi wangu haiwa ina hadzina mukadzi anogara musango achigara kwaanamai haiwa kana amai vachida ndambobvura kandazvitaura kuti kana vachida pfuma ndichaendesa haiwa ndinounza zvatonesa ndinounza hangu pfuma muchepeni haiwa hazvinetsi musangotambudziki saka uyo asi kugarawo apa here sekuru upi usho ndiani zviyasara usho uyo achauya zvake nguva yake ichakwana taati chimbotaura kazvazve kuti vana shumba vakanga vakazodini saka isusu hatingarambwi nemukadzi wandiri saka ini ndichangoita kuti adzokerewo mudzinza rangu undichengeterawo mwana ari mudzinza rangu tasaizvi ari kungorwara kuona mwana aiswa zvichidachidadzvukudaisiwo vakomanaka muchuno apa kudzosera kawo iye kudzosera tikaona muna mwana adaiso hazvina kuipa muchemberi ini ndinofara nemi ende uyezvo munofanira kufara nemi kusununguka ndio kunodiwa nekuti ndakuratidzei kusununguka kwangu saka ngatisunungukei tese kuitira kuti ndisazorapa musoro iwo ari makumbo ari kurwadza shuwa unorapwa nezvinhu zvisiri izvo oda kunyara ndakazowana vamwe amai vabva pano zvakanakanaka nemhuri yavo vazoti vaita mberanza paya ndakazonyara sekuru kuti ina handichazangana nemurume wangu pabasa wakadii kutaura uchiri pano wozotaura waenda unorapwa musoro apa ndibva ndava pamishonga yevanhu kadzi iwe watoenda mukadzi murume wacho hauna kwangu inini kusaidi kwangu havasitukanga variko hakushayika varikowo zvavo vane mhepo dzavo vanongotendererawo imomo vane vaida ngoto zvinge zvakadaro zvinokusiyirani variko zvavo aiwa vatandeise kuri
aiwa tichazvigadzirisa muchepeni ngasidzokere kumba kwavo tichazvigadzirisa zvedu kana nemiwo munakizwa basa racho ndichiribatawo munozvionerawo mika zvinogadzirisika zvakanaka zvisi zvinhu zvekuti zvinganzi kudii hakuna chinosara ipapo nekuti kana ndikakwanisa badzi kukumura zvigere pavana venyu ndikakwanisa chete tatapurana nezvedoko ipapo teta kudaidzisa kuti tangopanana hedu mishonga upenyu huchiendeka makadii kuvazukuru wakadii upenyu mauya madzoka futi nhasi ndizvo zvinenge zvichidiwa izvozvo ende ndizvo zvandakatarisira ndikutarisira zvinhu zvakanaka kana mhinduro dzakanaka dzinobva kune mhuri yekuvaira wesa ambuya venyu vari pano chaizvo ndovane machira amuri kunayo asi kuti nekuti masvika ini ndiripo nekuti inini ndiri munhu wehondo inini ndonzi rodhiki kari koga kumine musoro ndinondetsimbawo saka hondo dzacho ndikadzipira machemberi kana ndikadzipira imwe midzimu ine sisi havagoni kudzikunda vana vangu vese vangaandezvikwapo ndaenda kumusha wenyu ndotomira ndiga pane hondo dzakadai ndiga ndindine nharo dzekurwisana nazvo izvozvo izvozvo saka nguva zhinji kuti vanhu vakauya vanongosvika nguva zhinji ndiripo asi handisindeka takawanda kuna anozodawo mumwe mudzima anouya achitaura kuti sekuru ndoda kumboonawo nhingi ndoda kumboonawo machemberi ndoda kumboona maningi zvokuti ipapa futi ndine chimwe chikamu chandichabata ndega chinoda hondo dzangu kozoita chimwe chikamu chichada machemberi ndo vanenge vaakusunga minjika dzavo vachisungira vazukuru vavo kuti vange vachigarawo mukati medzimba dzavo handisirini futi ndichiita izvozvo naye saka ndichisarudza kuti tokupai mbuya mhita here tokupai mbuya wesa here vanokwanisa kukusungirai futi dzimba dzenyu semunhu wemuchemberi zvimwe zvinhu handizokwanisi kuzvitaura ipapo zvimwe zvinhu handizokwanisi kukutambidzai ndirinyi zvinotoda mbuya vachirondedzera nevazukuru vavo vakagara pasi vachiita miniminizano dzavo vanhu vevarume vasipo aiwa saka hachisi chikamu chese chinoitwa nini chikamu changu ini chandakamirira chandakadzokera mudzimba muno ndechenyaya dzakadai ichocho tinosvitsana kwamvura yachikamakumbo kana ivo ambuya vamuri kutaura nezvavo ndikamboenda ikoko kwandinomboda kutanga ndambowashapura matakwa avo kudai neshamo ndapedza kuvashapura ndobva ndavapa fuja ndovaudza kuti chidonditaurirai kuti munozvifambisa sei pamusha uno zvii zvamuri kuita kuvana vanhu zvadzisei pindai apa tiende tibatsirane kunotuta zvinhu zvedu tichidzokera pai nekuti mukada kuzvicherechedza vaedza kupa hwanda pamwe panoti aiwa zvisingakachimudza kumuroora asi zvimwe zvinhu zvakati wandei vana zvikumbako vana zvikumbako kochavanomutsisa chii kochavanosimuzisa hondo mambo chidzoa chikumba kwenyu kochavanogadziriswa zvinhu zvimambo chidzoa chikumba kwenyu munhu ane zvinhu zvake mumba mani make saka hapana chandii ndichiita ndikati kwenyu badzi ndoregera ikoko futi ndichati kusvika chi hapana chandii ndichiita ndinofanira kutonetsana navo zvika pavanonyatsonzwa kuti ivo vanyatsokusikana zvenharo ndo zvandoda ndinofanira kunetsana navo apedza ere kugeza musikana kana apedza akanga asvikirewo maingara chisikana icho ngachiwezve tiite tichinatsa saka ndichakubatsira ivo ndichakubatsirai hanzi handitari ndakakunzwa muzukuru vanonzi tari ndinoziva tari ndivo vasimudza vana saka ndiwe kanomutsinga zvakai unoteerera wari wese oenda vatarivi ini ndenge ndakangwara zvishoma sekurosi mukuona kuti apa ndini ndikutonza ndoitwa hachi rachona ko uyu zvaari kuto ndiye akatovengwa kao uyu akavengwa ini navo ndosimudza musoro asi anenge akachenjera ndiyeyi inini ndiye anomhanya nziwo wakangwarisa saka ungaoda kudzemurwa paya iwe uzoapa mai vaipiwa paya paya yekutsemurasha idzi ona masimusoro yaingaita ende yakashata here yaikukuwadza iyi apa wakabata mwana maoko kaibatwa kubva kakadonza yakambondidzemura futi wakamborowa futi haya yaikukwata muramba mai akadzemurwa ari wani achifamba achienda kubasa apa awira pakati petara akasuka umumiso nemumu akona kwakaita akashaya kuti ndadonha sei kuzomuka akutena kuya kumwa kumapindire naide mari gapedza kuruta
Tandawara. Matura kadiki. Tandawara makumbi. Ipiki. Angaite chijagicho. Angaite. Manya izvo. Kadiri kakarapo pa katuli pa nepa kwa. Hapana tozungusiswa. Iro ndaona warafira pachipinda. Ndaurusiswa. Ndaurusiswa cheko kurusiswa kuti aruse zvese zviri muno. Chamugadzirira zambara kuti apolise zviro zviri muno kugadzirira zambara. Kuporisa zvinhu izvozvo. Unozoti kune vanhu vanogarwa nezvikwambo chenombomo. Oda kurapa. Simuka muzukuru. Shingirira kugara. Mogara. Kana kumadziro uko wazembere madziro. Enda kumadziro uko. Hafa. Maingara. Tari, sumuka. Tawaza mukoma uko kumadziro. Mubazira aende kumadziro. Tari, mubatsire kuti umusumudza ana Simba Greatest adzembere kumadziro pamagariro anga wakaita. Ehe. Ngamambisa ndiro yemuisi ndikuno. Kamera kumadziro. Ndachimira kana iko Zembere kumadziro. Zvakatora zviri right. Ndakazembera manjano. Haazobutse zvakanaka. Kana vakuda kurusa unorusira ino munhu. Sandizvo. Kana uda kurusa rusira kwakuzoda kurusa. Sibira kuno kutara murefuka wayatambararira. Aromboreberi. Ungaita urefu usingagoni kugara mumba. Chida uri musikana ane chiso chakanaka. Mese muri vakadzi vangu mesika. Nokuti mumwe mwakaroorwa kwacho. Kampiwo vamwe. Mwanera mbizi. Mwachanera mbizi. Eh. Mwanera mabvuzo ava emandevere. Vefulawa. Maiwe vapaongo vazorasikawa. Mukwasha kuita mukwasha anogara kuvanhu vekumandevero. Hatizivi sekuru pakusangana ipapapa mweya yacho naye wotipotsera pane pamwe pauti ukachinja wodzinza ukabva kumashoma ukangoenda kumandevere pamwe Uyu ane vangani? ane 2 Muchiboi. Chiera nashangu nasoko Ngoera sokumunovada uyu. Ngoera sokumunovada. Asi ndandikuziva kuti shava pakadai so haishaikwi. Vaira shava pakadai apa. Ingashaikwi. Hakana. Yapinda vaira shava. Haishaikwi kavana shava pakadai. Ndipo vanoda. Pane vanhu vanongotambiswa kudai vanaira shava vantu havanoita zinzi kudai. Hazvinesi vazukuru zvichafamba zvakanaka. Ramunochemera ndicharigadzirisa. Ndicho chiumbo chandingakupai kuti ndichakugadzirirai kutanga nhasi. Ndokutaurirai kuti ndichakupai izvi, ndichakugadzirai zvakati, ndichakugadzirai kana nyata ariko ngaafanire ndivesera kati. Ndichakugadzirai izvi, ndichakugadzirai izvi, ndichakugadzirai izvi. Tapedza tozoronga kuti toita sei kuti takanangawo pamwiri pedu peda pamwiri wavo. Futi mbuya vaya mati vanogara kupi? Pasasumana. Kwamwiri wakuti? Tinenge takatora pachogeti totoenda asi nzira imwe chete yakadaika. Saka zvakanaka. Tozongopesana dai ivo vane dai oisisi kudai. Saka tikatanga tapfuura tati nepenyu todzoka nepeda. Handizvo. Takakwana kuti nzira ingoita imwe chete. Tikabva kunotokonya uko topfuura nekubawo. Haiko ngoyi hapana asingakuzivei. Sezvandakamboita ndakatakura imwe mhuri yanga ane makore 50 isingaendi kumusha kwayo. Ichitya ambuya mai vababa nababa vacho. Baba vacho ndakabvira kuwanyepera, ndoda kutaura chokwadi, ndakabvira kuwanyepera kuti mwana wenyu arwarisa. Akuda kutofa. Apana ndamurapa apona. Kare kare. Hama dzachobva dzanyepa kuti aenda kumadhokotera. Apa mwana ari kumurumika. Aenda kumadhokotera. Aenda kumadhokotera kuya, hakuna chakanoonekwa kumadhokotera kuya. Abva akutobata chimbiro achiti abudiswa anaka. Kuhama dzemurume wake vati timbofamba naye anobatsirwa. Vakamusvikira akarara.
vachipinda tikati andibawa uziri pano kuriwawo ngatiendei nawo kumusha. Ndasvika kumusha mbuya vachiva vakatenga kuchema kuti ndive ndiki kuti vange vane mwoyo mutsvene, ndive ndiki vachitsudzumira tuziso kwakuti heda kunzirai vana venyu bani asi ndini zvandauya ndii. Aiwa mirai ndinombobuda panze, mirai ndasiya kumba kwakashama. Ndikati apa ungauya kumba kwemwana ndokwana ndasvikira kwababa vacho futi vakarumba. Ndikati aiwa mirai dare ndoripo kachisimuka tichasimuka tisi tichienda kumba kwano. Mbuya vakaita sevaakuda kufa ivavo vakabatira rokwe vakasimudza mudenga vakadaiso vakashaya kuziva kuti zvofamba sei. Ndikati aiwa garai henyu basi kusvikira kubva kuna amai vakaita semi muri mai vevana munoroya. Baba vakaromba, amwene vakaromba, vanhu vatatu vane vana vasina kurorwa vadiki. Vana venyu vana vadiki ava kune chembe dzakaita sezvamakaita izvi tisina varume, kune harawa dzakapfuura imimi dzisina kubva dzaroora kana vana. Kubva kwazopinda kuvana vemuroora ndo vane vana vakaita kunge mazera evana venywa vakomana nevasikana hapana, kana nemukadzi hapana. Ende vamwe vacho vakatoti kurei vakomana vari mbuya vaita mabasa. Zvino ini chivimbo changu hazokunda tini chakubasirai nezvamunoda zvese. Tichakura pai toona kuti tosimuka sei pano kuti tinonanga rwendo rwekuenda kumba kwenyu kwamabva. Tosvika handizvo tasvika kumba kwenyu kwamabva tosimukazve takananga kumba kwaambuya vaya. Ndindidaunonetsana navo, ndindidaunonetsana navo vaya vanga vachiganhaira vari pano vaya vachanyatsondiona pachena ndichinetsana navo, nekuti zvekunetsana nevanhu ndinozvida chaizvo. Ndinonyatsonzwa mwoyo wangu uchiti tapfu kana ndisina kunetsana nevanhu handizvi zvakanaka. Ivava ndinofana kunetsana navo kusvika pekupedzisira. Saka mbuya vaya shuwa wangu abikira zvikwambosadza unotsveta ndo vanhu ivavo vane mutemo iwoyo. Zvino ndinonetsana navo kusvika pekupedzisira. Ndichakubasirai takumbosiyira nguva kuna sekuru wenyu Robert. Sekuru ndinototendawo nekugamuchira chichemo nedambudziko remhuri nekuti ngavawo yetivabatsire. Inoimbawo kuti midzimu yavo yavasundawo kuti endai munoita sei munobatsirwa apa, zvisinei kuti vamwe vamboda kudududza vamwe vada kuita sei. Asi zvazvakanakira ndechekuti vazviona vega zvaitika muno. Saka ndofunga vagutsikana tichazonzwa vadzoka futi tinzwe kuti tinenge tichitaura kuti chiri pamberi pavo. Aiwa inotendwa hapana chakaipa. Zotenda nami matisongaidza tisvike kuno. Azaramborara uyu